Nemuchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese. Pedyo nemuchinjiko ndomuona Jesu, ndibatsire kufamba mumabvute awo. Pedyo, pedyo nemuchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese. Pedyo nemuchinjiko ndoinda, ndoimba, dakara ndizosvika mhiri yokwerwizi. Pedyo, pedyo nemuchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese. Pedyo, pedyo nemuchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese. Ndipo panozorora moyo wangu wese. Ndipo panozorora moyo wangu wese. Ndokuchingamidzai mose muzita raShe namuponesi wedu Jesu Kristu. Toda kutenda Mwari nechipo cheupenyu nemukana waatipa zvakare apo tiri kudzidza tiri mubhuku raZvakazarurwa. Regai ndimbokuudzai chinhu chinondinakidza pamusoro pebhuku raZvakazarurwa. Mukatarisa Bhaibheri renyu, rine mabhuku anokwana kuita 66. Chaive chinangwa chaMwari kuisa Zvakazarurwa pakupedzisira. Hechi chikonzeri zvinotoda mabhuku 65 kuti unzwisise rechi 66 rinova Zvakazarurwa. Zvakazarurwa wacho ari kukuratidza Jesu, Jesu wawanga uchifanirwa kuona mumabhuku 65. Saka kane paine bhuku rinofanirwa kudzidzwa munguva yatiri, ibhuku raZvakazarurwa. Asi kudzidza kwedu takanyanyotarisa pangirosi nhatu dzaZvakazarurwa chapter 14. Vhesi redu ratiri kuverenga ndivhesi ya8. Vhesi ya8 inoti, "Ipapo mumwe mutumwa wakateera achiti, 'Rawa, rawa Bhabhironi, guta guru rakanwisa marudzi ose waini yokutsamwa kwoupombwe hwaro.'" Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Musoro wedu wenyaya unoti kudhakwa zvekutodaro. Ngadzorei usi wedu tiinamate. Mwari vari kumusoro kudenga, shoko renyu raraurwa, chidudzirai muri moga. NdiJesu tanamata, amen. Amen. Now mukatarisa munyori webhuku raZvakazarurwa ndiJohn. John ari pachitsuwa chePatmos. Vari kutonga panguva iyi iRome. But chinondinetsa chandokasika kutobvunza, John ari kunyora sei nezveBabylon? Ende mukatarisa, Babylon ndokekutanga. This is the first time Babylon is being mentioned in the book of Revelation. Sei ari kutaura zveBabylon? Because Babylon panguva iyi radongo rakatoputsika kare, but John ari kurinyora. Sei ari kunyora Babylon iye ari kurarama munguva yemaRoma? Saka zviri kuratidza kuti sekudzidza kwatakaita vhiki rakapera kuti musambo webhuku raZvakazarurwa unonyorwa uine zvirahwe, uine masymbols, uine madimikira. Saka panotoda kududzira nenjere dzinopinza, dzinopanana moto, kuti kana John akuti Babylon, haasi kureva the physical Babylon. But nhasi uno ndoda kuti ndimhanye nemi kuti Babylon yacho inombotanga papi, nokuti zvinotoda mabhuku 65 kuti tinzwisise rechi66. Ndoda kuti mhanye neni kuna Genesis chapter 11, vhesi ya1 kusvika pana 9. Mwari anga aparadza nyika nemvura. Aparadza nyika, Noa asara. Mwari anomuti, "Zvaranai muwande, muzadze zvakare nyika." Command yanga yambopiwa tateguru wake Abrahamu. But panouya umwe murume. Murume uyu zita rake anonzi Nimrod. Ndobva agara, ndokufunda nhoroondo. Zvikanzi zvakaitika kuti Mwari akamboparadza nyika nemvura. Zvikanzi, "Varume, ini ndafunga zano." Mukaverenga Genesis chapter 11 pavhesi ya4, anoti, "Varume, ngatiunganei tose, tizvivakire guta. Tavaka, toda kuvaka tower inonosvika kudenga." Saka vanotanga kuvaka rusvingo. Now panguva iyi rurimi ndo tongue, ndokuti language, alright, ndo panozvarwa ndimi. Saka ndimi panguva iyi one. Saka vose vari kutaura zvavanonzwa. Zvikanzi, "Ngativakei rusvingo runosvika mudenga." Zvikanzi, "Right, but ndoda verse 4." Verse 4 inoti richatiunzira mukurumbira. Saka tiri kutsvagwa mukurumbira. Kune vanhu vanozvitsvagira mukurumbira nhasi. Mukurumbira unodzokera kuna Mwari oga. Mbiri nerukudzo ndezvaMwari, kwete munhu. Saka anounganidza vanhu. Zvikanzi, "Une good idea." Saka vanotanga kupisa zvidhina vachinama nenamo yetara, ndokutanga kuvaka. Zvidhina izvi zvanga zviri well bent because maload bearing bricks anofanirwa kusvika mudenga. Saka vanotanga kuzvipisa vachivaka. Now mukaverenga Genesis 11, Mwari anoti, "Zviro kwazvo vanhu ava, number one, ndevamwe; number two, purpose ndeimwe; number three, vane ndimi imwe chete." Zvikanzi, "Saka ngatimboburuka." I like it in English. Zvikanzi, "Let's visit them." Ukaona Mwari ari kutaura muutatu hwake, zvikanzi, "Ngatimbovashanyira." Ukaona denga raita appointment, zvikanzi, "Ngatimbovashanyira, tione zviri kubatwa pasi." Ndokubva vaburuka. Saka pavanoburuka vanosvika, zvikanzi, "Shuwa, pari kubatwa basa." Saka vaiti vakadedzera kuti, "Tara, tara youya, zvidhina zvouya." Handizivi kuti kwanga kusina maconveyor belt, but the level of unity was flawless. Saka Mwari anosvika, ndokuzemena mabasa ari kuitwa panyika, ndokupinda muhomwe yake. Mwari ane homwe yendimi, hakwete dzinoshimandwa dzichitaurwa idzi. Aa, ndokutora ndimi, ndokungomwaya parusvingo. Saka handizi panguva iyi kana vaitaura chiSemitic language chinova Hebrew neAramaic, ndofunga vaitaura kuti, "Ndipe chidhina." Saka pakangodirwa ndimi. Saka umwe akuti, "Brick," umwe ari kuti, "Ndipe chitina," umwe handizivi kuti ari kuti kudii nemutauro wake. Ndokubva paita mhirizhonga neconfusion. Panguva iyi guta iri rinonzi Babel. Now ndoziva vazhinji munofunga kuti Babel zvinoreva confusion. Babel zvinoreva the gate of God. Saka panguva iyi vari kuvaka, vari kuti iri ndo richava gedhi raMwari. Saka vakandirwa ndimi, pasisina anonzwanana. Vakatanga kuita collection. Zvikanzi, vari kuti brick, uyai nepano, uyai nepano, uyai nepano, iyi inonzi English, ngatidzikei takadai. Zvikanzi, vari kuti zvidhina, uyai nepano, uyai, iyi inonzi Shona, ngatidzike takadai. Vari kutaura chavari kutaura, zvikanzi, iyi inonzi Ndebele, ngatidzike takadai. Ndimi ndokuparara. But I want us to draw malessons eBabel. MaHebheru vakati vakatarisa, vakutsvinyira weBabel. Mahebheru ndo vane zita rekuti Babel, zvinoreva confusion, because vakati vatarisa zvikanzi, "Oh, kana paine chinonzi confusion, iyi ndo confusion." Ndobva pabva vara rinoti confusion, Babel. But vaparara. Rangarirai, mutemo waMwari wanga uri wekuti zvaranai, muwande, muzadze nyika. Ivo ndokuti tinobatana, topandukira Mwari, toda kusvika kudenga tibvunze kuti sei makazoparadza madzitateguru edu nemvura. Zvino tiri pano kuudzai kuti tapinda mudenga. Saka Mwari chinangwa chake azadzisa. Saka I want you to know kuti Babel represents rebellion, number one. Number two, Babel represents a false unity against God. Ha. Saka Babel ine rebellion, Babel ine a false unity against God. Thirdly, Babel inozvitemba, vanoda mukurumbira. Mukazoramba muchidzidza nhoroondo, kunouya murume anonzi Nebukadnezar the Second. Nebukadnezar anozotovaka guta rinonzi Babylon. Avaka guta rinonzi Babylon, anoexhibita futi these three things zvakatangwa nemadzitateguru ake paTower of Babel. Number one, Nebukadnezar anomukira Mwari. Number two, Nebukadnezar anotarisa his might, his skill and his achievements. Number three, Nebuchadnezzar ane a false sense of unity because he was the superpower. But zvaiitika muBabylon munguva yaNebuchadnezzar, number one, he destroyed the temple at Jerusalem, ndobva atora maIsraelites into captivity for 70 years. Utongi hwake hwaiva neudzvanyiriri, hwaiva neutsinye. Aivadzidzisa nekuvaintrodusa to idol worship. Mukatozoenda pachapter 3, pane idol worship. Saka muBabylon makaratidzwa all anti-God things. Saka Israeri yazobuda, vanotarisa Babylon with an awful eye. Saka John paari kunyora ari pachitsuwa chePatmos, paari kuti Babylon, haasi kureva the physical Babylon iya. Rega ndiuye ndikupe mienzaniso. Munyika yandorarama inini inonzi Zimbabwe, ukaenda kune vakazvarwa kare, ukasvika ukati Rhodesia, havafungi Zimbabwe iri current. Vanofunga nguva yavairumiswa nembwa, vachirambidzwa kufamba muguta, vachinzi vagare kumaruzevha. But ukazouya ukati Zimbabwe, they think of a liberated country. Saka John paari kuti Babylon, ari kuti matongero akafanana neaya aiitwa muBabylon yekare ndo matongero aakuita vaRoma vataakurarama anda. Saka chirahwe chekutanga chamunofanirwa kubatisisa, Babylon iri kurehwa apa yaRome iri kutonga, yaisa John pachitsuwa chePatmos. Asi chii chakazoitika? Ngatinzwei zvinoteera. Rangarirai, musoro wenyaya wedu uri kuti kutodhakwa zvekutodaro, tichiudzwa naJohani kuna Zvakazarurwa kuti kune chinonzi Bhabhironi chiri kunzi chawa. Ichichi chinonzi Bhabhironi chii? Saka mutauri aenda nesu kwazvakatangira. Regai tihake tiri pabhuku raDaniel. Bhabhironi ndo yanga iri center of all false teachings, kwainamatwa zuva, kuchinamatwa nature, kuchinamatwa zvimwari. KuBhabhironi ndo kwakatanga ideology yekuti humans are gods. Uri chimwari pachezvako iwewe, utori chimwari papapo. Zvose izvi ndezvemubhabhironi. Saka regai tiongorore Bhabhironi iri muna Daniel, tione kufanana kwayo neBhabhironi iri kutaurwa naJohn kuna Zvakazarurwa. Toda kuvhomora zvishomanene zvinoita kuti tinzwisise Bhabhironi iri kunzi yadonha iyi kuna Zvakazarurwa. Saka uyai neni kubhuku raDaniel. Vana vaIsraeri vasvika muBhabhironi, chekutanga chinoitwa naNebhukadhineza kuvashandura mazita. Ovashandura mazita, ovaunza patafura, vati, "Vakomana, imimi makangwara imimi, swederai padhuze netafura yangu, idyai pamwe chete neni." But Dhanieri anotarisa tafura yamambo, oti dambudziko reBhabhironi kudya zvese zvese. Zvese. Ina handigoni kudya zvese zvese. Mwari wakataura zvinodyiwa nezvisingadyiwi. Ina handigoni kudya zvese zvese, hamusarudzi imimi, zvese zvinopinda mudumbu. Saka Babylon characteristic yayo itata zonke, havazotsvagi kuti Mwari anodei, vanodla zvose, vovhara Bhaibheri and they justify themselves vachitaura kuti zvose zvinocheneswa nomunamato, vachitaura kuti aiwa, chekudya hachisvibisi, vachishonyorora mavhesi vasinganzwisisi kuti anorevei. Ndo dambudziko reBhabhiloni. Regai tijambe chapter 2 nachapter 3, tiende pachapter 5. Ukaenda pachapter 5 uchadzidza kuti Bhabhiloni inodheerera Mwari. Dambudziko reBhabhiloni, zvinonzi naMwari zvakakosha, iyo inozvitora sezvinhu zvisina basa. Zvinonzi naMwari izvi, veduwe, kana ndataura izvi, zvikoshesei izvi. Bhabhiloni inoti aewa, tinoita madiro. Baba vamuchinda uyu Bherishaza, Nebhukadhineza, anotora midziyo yemutemberi ouya nayo kuBhabhiloni, asi haaibati iye. Ndiye anozoti adhakwa zvekudaro, Zvekudaro, ya. Akamwa. Vanhu vanoverenga vhesi vomva vanzi akaravira. Ah, kana ukaritarisa muchiHebhero, anga akiwa, akorewa, adhakwa zvekudaro. Zvekutodaro, ya. Adhakwa zvekudaro newaini dzaaimwa, ndo paanoti toraika zviya zviya zvakabva Israeri, Jerusarema, tizvimwire. Bhaibheri, shoko raMwari, richiinstructa vaprista vaibata zvimidziyo yemutemberi, raiti maoko enyu ngaachene kana muri kuzobata zvimidziyo yemutemberi. Your hands must be clean. You who hold the vessels of the temple, your hands must be clean. But iye nekudhakwa kwake navakamukomberedza, ndokutora zvinonzi naMwari izvi zvakakosha, ndokutoisa hake doro, ndokuramba achimwa. Bhabhiloni iri kuwa iyi ine dambudziko rekutora zvitsvene zvaMwari yozviisa mumadhaka. Ndo dambudziko neBhabhiloni. Zvinonzi naMwari, these things are holy, zvitsvene izvi, iyo Bhabhiloni inozvitora zvayo yoti hapana chitsvene pakudii, tongozvisanganisa. Saka Bhabhiloni inoshandura chakanaka inochiti chakaipa, chakaipa inochiti chakanaka, chitsvene inochisvibisa, chakasviba yochichenesa. Bhabhiloni ine dambudziko rekuopoza Mwari. Ndosaka iri kunzi yadonha iyi. Inogomirirei kana iyo ichipikisana nezvakarehwa naMwari? Yawa, rawa Bhabhironi, rawa, rawira pasi. Ukadzidza paBhabhironi pa iyi, dzokai neni pachapter 2. Nebhukadhineza anorota chitombi. Chitombi chaanorota chine maminerals akasiyana siyana: goridhe, brass, sirivha, iron, then nendarire yaakasangana nedhaka kuzasi uku. Ndo order. Pane zvinhu zviviri pakati pezvizhinji zvaitaurwa naMwari pachitombi ichi. Mwari aiudza Nebhukadhineza kuti, number one, iwe neumambo hwako nenyika yose iyi hamugari nekusingaperi. Nemhaka yei? Gold is heavier than clay. Saka clay cannot sustain gold for a long time. These things will fall down. Nyika iyi, Nebhukadhineza, inoparara, number one. Number two, upfumi huri munyika haugari nekusingaperi. Ukatarisa chitombi chiri depreciating in value. Goridhe rinodhura kudarika brass, brass inodhura kudarika sirivheri, sirivheri inodhura kudarika iron, iron haungaenzanise nedhaka. Saka the image is depreciating in value. Saka nyange ukazviti une mari, Nebhukadhineza, yepanyika pano haigari nekusingaperi. Nebhukadhineza akati, aiwazve, ko tingadaro here? Aiwazve, adhakwa zvekudaro mukomana arivara aka, ndobva ati, right, zvandakuita panapa, chekutanga chandoda kukuratidzai, I mix truth with error. Ndaakugadzira changu musoro, ndaakuisa wegoridhe, but zvemataura ndizvozvo, musoro goridhe ene hainini ndichakutonga nekusingaperi, but zvaana brass izvo, haa, Mwari iyo ndezvenyu izvo, izvozvo munochiita izvozvo, but goridhe ndiri kuriisa. Ndobva ndaisa futi pama makaisa brass, ndoisa futi goridhe, pamakaisa sirivha, ndoisa futi goridhe, pamaisa iron, ndoisa futi goridhe, dhaka, aya dhaka hariiti Mwari, ndoisa futi goridhe. Ari kusanganisa chokwadi. E musoro wake igoridhe, but kumwe kwese uko waakunyepa. Bhabhiloni. Saka vana vaMwari vano vano vanoti kunonamatwa Mwari, vapedza kudaro vonobvunza kumasvikiro. Mixing truth and error. Vana vaMwari vano vanonamata Mwari, vachimunamata vomuita zvose zvinoitwa, asi vopotsa zuva. Mixing truth with error. Vana vaMwari vanozvisanganisa zvinhu zvacho. Kana vanamata vakatsanyira kuti mwana aitwe, voenda vonokweshwa tsoka nemuprofita vachishandirwa. Mixing truth with error ndo Bhabhiloni. Ndosaka Jona ari kuti zvadonha izvi, zvadonha izvi, zvinogogarirei nekusingaperi? Saka Bhabhiloni ine tsika yekusanganisa chokwadi namanyepo. Truth can exist on its own. Makataura mukati hachijegerwe, but nhema cannot exist outside of the truth. We need the truth for there to be a lie. Asi nemhaka yaizvozvo, nhema ndo dzinobatwa navanhu vachiisa tushokwadi tushoma shoma. Bhabhiloni dambudziko yaro kusanganisa chokwadi namanyepo. Ende vana vaMwari vavhiringwa, vanenge vachiti tiri kunamata zveshuwa. Vanonamata, tinoudzwa nemweya, mweya e, but vobva vanzi aiwa, Bhaibheri siyanai naro. Mixing truth with error ndo dambudziko reBhabhiloni. Saka Nebhukadhineza paanogadzira chake chitombi chegoridhe, he sets up an image. Batai apa, setting up an image, mufananidzo. Batai, takataura tikati mharidzo idzi dzakapfekana, musadzijamba. Anogadzira chitombi. Agadzira chitombi, chapter 3 verse 2 na3, anodaidza vanhu kuti vachinamate. Batai masteps aya. Anodaidza vanhu kuti vachinamate. Mharidzo yazuro unoyu yakati namatai akasika, but Nebhukadhineza anoti, "A, namatai zvandasika." Ndo Bhabhiloni. Zvandasika inini ndo zvinonamatwa. Namatai matombo aya, ndo andoti ane simba iwaya, namatai matombo. Ndo dambudziko reBhabhiloni. Saka aisa chitombi paya, adaidza vanhu kuti vachinamate. Muchaona kuti vazhinji vakachinamata, vashoma ndo vasina. Adaro ndobva ati, "Right, imimi hamusi kuda kunamata chitombi changu, munofa. Uyai navo vakomana." Ndobva vatorwa vakomana Shadrek, Mishek naAbednego, ndobva vanzi mumoto. Nemhaka yei? There was a death decree pakuti maramba kunamata chimwari changu chandaisa ichi, chimufananidzo changu, this image. Maramba here kuinamata? Hwangu, munofa. Saka muchaona Bhabhiloni achizviita izvozvo, achimanikidza vanhu kunamata, nemhaka yekuti iye kwaari ka, coercion is his weapon of mass destruction. Anomanikidza, force ndo yake. Muchamuona Bhabhiloni achimanikidza vanhu. Saka akati adaro, Mwari ngaakudzwa anorwira vanhu vake. Saka Bhabhiloni ane dambudziko rekusanganisa politics nereligion. Nebhukadhineza wadiko wangoita zvekutonga nyika, wasiya vana Dhanieri vaite zvekunamata. Problem yako iwowo ndechi dambudziko rako nderekuti iwowo iko zvino, iwowo Nebhukadhineza, iko zvino uri kuti kana warota unotanga watsvaga n'anga dzako, kana dzazokoniwa wotsvaga Mwari. Mixing truth with error. Saka Nebhukadhineza neBhabhiloni yake vaisanganisa kunamata nekutonga nyika, zvese zvochongoita hwani chimusoro. Saka ukaona chechi yabatana nenyika, ndoda kuti mundibate zvakanaka apa, vakudictate kuti vanhu vonamata sei. Aa, kwete kuti vanhu vochengetedzeka sei. Aa, batai zvakanaka. Pane kuti vanhu ngavachengetedzeke, kwozoita kuti vanhu ngavanamate. Zviri kuitika paBhabhiloni izvi, kuri kunzi chinjai Mwari. State haisati yakuti chinjai Mwari, iri kuti chengetedzekai pakunamata Mwari wenyu. But Bhabhiloni dambudziko rake aiti chinjai Mwari. Ukaona chechi yacho yakutsvaga simba renyika nezvombo zvenyika nemari yenyika nesimba renyika nenguva yenyika navatungamiri venyika kuti vachiudza vanhu kuti namatai, so zvashata. Ndosaka Bhabhiloni ichidonha. Babylon must fall. Saka Bhaibheri, shoko raMwari rinotaura kuti rawa, rawa Bhabhironi, guta guru rakanwisa marudzi ose waini yokutsamwa kwoupombwe hwaro. Rangarirai, musoro wenyaya uri kuti kudhakwa zvekutodaro. Asi vafundisi wanditangira pano wane nyaya yawari kutaura yeBhabhironi, asati masvika kuti saka riri kunzi rawa iri nderipi iri, nekuti iro rakatowa kare ka iro iro rikapera kare iro, saka ramuri kutaura nderipi iri? Ndichiri kuritsvaga. Manditi gene ari kutibatsira kunzwisisa rinonzi Bhabhironi. Mukaenda neni kuna Dhanieri, akatibatsira kunzwisisa zvinoitwa neBhabhironi, but nderipi riri kudeedzerwa naJohani pano kuti rawa, rawa Bhabhironi? Saka mandiita kuti nditsvage mushoko raMwari kuti ndizvibude pachena kuti nderipiko Bhabhironi rawai. Saka ndakabva ndafamba ndirimo mubhuku raZvakazarurwa, ndokubva ndandodonhera pana Zvakazarurwa 17. Ndoona zvakare Johani achinyora, ari kutaura naro Bhabhironi. Fambai neni, fambai neni muye pavhesi ya4. Munozoverenga kubva pavhesi ya1. Pavhesi ya4 zvikanzi panapa, Johani achinyora, rega tiverenge kubva pavhesi ya3. "Ipapo wakandiisa kurenje mumweya, ndikaona mukadzi akatasva chikara chitsvuku, chizere namazita okumhura Mwari, chine misoro minomwe nenyanga 10." Tambotaura kuti panonyorwa nemhando yechiprofita panoshandiswa mifananidzo, pane symbolism yakanyanya. Saka mukaenda muBhaibheri, mushoko raMwari, vaEfeso anotiudza Mwari paanotaura nezvemukadzi kuti mukadzi anomirira kereke. Saka pari kunzi panapa naJohani, "Ndakaona mukadzi akatasva," haasi mukadzi akaonekwa panapa. Chiri kutaurwa naJohani ikereke, ichechi iri kuonekwa, nekuti Bhaibheri kana richitaura nezvemukadzi pachiprofita, riri kutaura nezvekereke, riri kutaura nezvechechi. Saka panapa rega tirwe zvinoitwa nemukadzi uyu. Zvikanzi mukadzi wakanga akapfeka nguo tsvuku neshava, akashonga ndarama nemabwe anokosha namaparera. Nomuruoko rwake makanga mune mudziyo wendarama uzere nezvinonyangadza netsvina yeupombwe. Pahuma yake pakanga pakanyorwa zita rakavanzika iri: Bhabhironi, guta guru, mai vemhombwe nevezvinonyangadza zvenyika. Saka neimwe nzira, verenga zviri kutaurwa naJohani. Mukadzi akaonekwa uyu ndiye ari kunzi Bhabhironi, nekuti ndo zita ranga rakanyorwa pazvaionekwa naJohn. Zita rake ranga rakanyorwa kuti uyu ndiye anonzi Bhabhironi. Saka neimwe nzira, Bhabhironi riri kutaurwa apa chinamato. Bhabhironi riri kutaurwa iri, it's a religious system. Bhabhironi riri kutaurwa ichi vaungani vanonamata vachitoti vari kushumira Mwari, asi rombo rakaipa iBhabhironi, iBhabhironi. Rega tidzoke tinzwe kuti Bhabhironi uyu ndiani. Zvikanzi pavhesi ya4, mukadzi wakanga akapfeka nguo tsvuku. Saka neimwe nzira tati mukadzi ikereke, mukadzi ichechi. Zvikanzi akanga akapfeka nguo tsvuku neshava, akashonga ndarama namabwe anokosha namaparera. Muruoko rwake makanga mune mudziyo wendarama uzere nezvinonyangadza netsvina noupombwe. Ndoda kuti ungoona zvazvakapfekwa, hembe dzadzakapfekwa nemukadzi uyu. Ndati kapfekerwo, kashongedzerwo kakakaita this religious system, kashongedzerwo kanga kakaitwa kereke iri kutaurwa nezvayo. Zvikanzi yakanga, it was, nechirungu ndoifarira, zvikanzi it was decked with gold and precious stones. Saka izi ungano yepasi pemiti bai, havazi vanoungana ava vangoriwo vana pombi yadonha, ndevane zvinhu zvavo, isystem ine zvinhu zvayo, adorned with gold, adorned with precious stones. Saka pese painenge iri, unoona kuti pano pari kufamba mari. Pese painoonekwa, panomira kunyange vatungamiri nevanenge vainawo, you can see the power and the pomp of the money, the gold and the precious stones around it. Ah, tiri kutsvaga Bhabhironi riri kunzi rava. Saka Johani ari kuzarura. Johani ndiye ari kuisa sei, ari kuzarura. Johani ari kuzarura. Rega tiwe zvakare kuti Johani anotiudzei nezvemukadzi uyu. Zvikanzi pavhesi ya5, pahuma yake pakanga pakanyorwa. Zita rakavanzika iri, rakavanzika asi harina kuvanzika nekuti bhuku ndizvakazarurwa. Saka zvakaitika kuti zvigozarurwa kana nguva yacho yakwana. Zvikanzi pavhesi ya5, zvikanzi pavhesi ya5, Bhabhironi guta guru, mai vemhombwe. Ndoda kuti unzwe kuti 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 this religious system ndimai, ndimai, kuratidza kuti kana tiri kutaura zviri kutaurwa naJohani kuti mukadzi anomirira sangano, mukadzi anomirira kereke, anomirira religious system, kuri kunzi iri Bhabhironi ndo mai vemachechi, ndo mai vemareligious system, ndo mai vemakereke, ndo vanotozvara tumwe tuvana nekuzvara tumwe tumachechi. Saka ukaitsvaga, teerera, ndizvakazarurwa uyu kuti a vamwe vanozozvarwa vane vachitobuda muna mai. Pavanozvarwa kunzi apa pazotanga imwe ungano iyi, pazotanga chimwe chitapa, pazotanga imwe ungano apa, patangwa imwe chechi apa, vanenge vachibuda muna mai. Haumupo imi, pane zimai racho paakudiwa, vane dzinopanana moto, pane zimai racho ndo mai. Zvikanzi ndimai, ndimai vemhombwe. Bhabhironi guta guru, mai vemhombwe, kuratidza kuti nezvana zvacho zvisikana izvi nevanobuda muna mai vacho navo futi panonzi imhombwe, kureva kuti havana kuvimbika pamurume, asi murume wekereke ndiKristu. Kuratidza kuti Bhabhironi isystem, a worship system, a religious system that is not faithful to God, not faithful to Christ. Ndosaka vachinzi imhombwe, mai vacho imhombwe. Zvikanzi ndimai vemhombwe, vanozvara vanasikana vavo, zvikanzi imhombwe. Mira tifambe, mira tifambe, mira tifambe. Zvikanzi pavhesi ya6, ndoda kutsvaga mai ava kuti ndiani. Zvikanzi ipapo ndakaona mukadzi akabatwa neropa revatsvene vuye neropa rezvapupu zvaJesu. Saka ukatsvaga munhoroondo kuti mai ava vava Bhabhironi iri ndiani, zvikanzi vakadhakwa zvekutodaro neropa revatsvene, vakanwa ropa revatsvene. Neimwe nzira vakaparadza vatsvene vazhinji, rakapersecuta vatsvene vazhinji. It is a persecuting power. Ndamunhoroondo, ungondogugula gugula kuti umbotsvaga kuti akambouraya vatendi kare ndiani, akambouraya vazhinji vevaitevera kuna Jesu ndiani. Unondovawana kuti ndiani mai ava vemuBhabhironi. Unondovatsvaga ukavawana vari imomo, unondovatsvaga ukavaona muhistory, nhoroondo. Gugula, ungotsvaga persecution of Christians, unzwe kuti who has persecuted Christians and killed over 50 million of them, drunk with the blood of the saints. Zvikanzi ndo zviri kutaurwa apa, yakatodhakwa zvekutodaro neropa revatsvene. Saka ndo Bhabhironi nevana varo. Saka ukachidzoka manje pana vhesi ya8, 14, chapter 14, zvaakumakinga sense. Pari kunzi panapa rawa, rawa Bhabhironi. Ndoda kuti unzwe zviri kutaurwa neBhaibheri. Pari kunzi rawa, rawa, zvarehwa kaviri, kureva kuti John anga achireva kuti the fall of Babylon is sure. Ah, kana pane patinganyeberana, zvimwe tinganyeberana, asi kuti Bhabhironi rawa, iri ndo shoko rezvokwadi. Zvomboreveiko nhai Johani? Watika izvi zvakazarurwa izvi, saka hazvifaniri kusara zvakapfigwa. Wati zvakazarurwa, zvorevei kuti rawa, rawa Bhabhironi, sezviri kutaura ngirozi yechipiri? Rawa, rawa Bhabhironi, zvorevei? Zvikanzi panapa ukaiteerera, ngirozi yechipiri iri kuuya pabva ngirozi yekutanga iri kutaura nezverutongo. Saka kuwa uku kuri kuitika taa mumazuva erutongo, ndo mazuva ekupedzisira. Saka chinonzi kuwa uku, chinonzi rawa, rawa Bhabhironi, kureva kuti rawa kubva pachokwadi, rawa kubva pambiru dzekutenda dzaKristu, rawa kubva pakuteerera Mwari. Makaparidza varume imi, mukati ityai Mwari. Bhabhironi rakabva pakutya Mwari rikatanga kutya munhu, ndosaka rakawa. Saka paraifanira kuteerera Mwari kuti Mwari anoti chii nerubhabhatidzo, ivo vakawa vakaita zvavanoda. Pavaifanira kuteerera kuti Mwari anoti chii nezvendimi dzepabhabhel, ivo vakawa vakatanga kushimanda. Pamunotsvaga kuti Bhaibheri rinoti chii nezvinotaura shoko raMwari, ivo vakawa. Asi vachawa zvekutodaro. Ichasvika nguva yekuti mai nevana vanowirirana zvekuwa vari vese, vanowa zvekuwirirana kubva panhema. Mukatarisa vana ava, teerera teerera teerera, ukatarisa vana ava pane pavakatombotiza mai vachiti hatichawirirani nedzidziso dzamai. Mai zvavari kudzidzisa izvi zvapokana neshoko raMwari. Vanovataura vanovati maprotestant movements. Eha, munovawana ukangoti protestant, unovaverenga muBhaibheri varimo, kavana Martin Luther unovaverenga, unovaverenga varimo, vakanyorwa mareformers. Saka pavakatanga vaibuda muna mai vachiti mai havachadzidzisi zvokwadi, asi pananga vachinditsanangura kuti vanhu ava vanenge mwana anotiza pamberi pamai vavo asi vaine pikicha yamai muhomwe. Saka vakazotanga kudzoka kuna mai padzidziso, vakatanga kuti mai vari kudzidzisa nezvakati, vakatanga kuwirirana navo. Mai vanodzidzisa izvi parubhabhatidzo, vakatanga kuwirirana navo. Mai vanodzidzisa izvi pazuva rekunamata, vakatanga kuwirirana navo. Saka mai nevana vakava vamwe chete pakuwa, vakava vamwe chete pakuwa. Saka vanobva vabatana zvamataura zviya zviya nesimba renyika, the power of the state. Vanobva vabatana mai nemwana, vobatana nenyika kuti vamanikidze kuti vanhu vateerere dzidziso kwete dzechokwadi asi dzidziso dzenhema. Pazvichaitika izvi, teerera apa, only when the union of the church and the world shall be fully accomplished throughout Christendom will the fall of Babylon be complete. Zvikanzi Bhabhironi iri nevhesi rakanwisa marudzi ose waini yekutsamwa kweupombwe bwaro. Saka Bhabhironi haringodhakwi chete, rotodhakwisa, rinokonzeresa kuti vamwe vadhakwe, vateerere, vateverere dzidziso dzaro dzenhema kwete dzechokwadi. Saka mai ava vechinamato nevana varo vechinamato vanobatana pakudhakwa, kudhakwa zvekutodaro, vodhakwisa vanhu, vodhakwisa nendudzi dzese. But waini chii? Waini ndo dzidziso dzavo. Saka kana imi muri kuti vakadhakwa zvekutodaro, mufundisi, ndepapi pacho padhakika? Imhando ridziko dzewaini dziri kunwiswa vanhu kuti vadhakwe zvekutodaro? Mufundisi, mukatarisa kune madoro akasiyana siyana anodhaka zvakasiyana siyana, but pano tiri kutowana doro richibva pana mai richidhakisa nevana. Mukadzidza zvataurwa navafundisi, vatobuditsa pachena kune chechi yaMwari nechechi yamai ava yeBhabhironi. Saka kune chechi hondo iri pana Mwari newakaipa. Saka Satani wakadyara chechi yake pana mai ava, ndobva Mwari aisawo chechi yake. Saka chechi mbiri, shamwari yangu. Its either uri kuchechi yaMwari kana uri kuchechi yekudhakwa ina mai vayo. Saka zvinogona kuitika ndezvekuti unogona kuti, haa, takabuda mazviri, but tikazvitsvaga dzidziso yakangofanana. Mukadzidza vanotaura vachitaura zvokusikwa kwenyika, kune dzidziso dzakauya dzeBhabhironi. Vamwe vacho havana kuda kuenda kure, vakavhenganisa chokwadi nenhema. Ukadzidza inonzi theistic evolution, haisi kuramba pfungwa yekuti Mwari wakasika, but vanoti Mwari wasika, there is a hand in glove relationship pateaching yaMwari. Neteaching yesainzi. In fact, ukaverenga murume anonzi Francis Collins, anoburitsa pfungwa achitsanangura theistic evolution. Anoti Mwari pachake ndiye akaseta nyaya yeevolution emotion. Saka anonzi chinhu chakatanga kuuya chikonye, chichikura kusvika zvaita, ende Mwari ndiye akanga ari honzeri. Isi tikazodzokera kuBhaibheri, tinodzidza kuti Mwari wakasika, akasika achitangira nepasina zvikavapo. Ndiye honzeri isingakonzerwi, wakakonzeresa zvisipo kuti zvivepo. But ivo vanoti ha, yakanga iri process yaiteverwa. Saka dzidziso iyi yaramba zvaMwari, yaramba Mwari akasika, ndobva yati zvakaitika zvaingosangana nesainzi. Saka tinoona varume vana Charles Darwin vachimuka vachiti munhu anotanga ari Ramapithecus, kachienda kachikura mastages of development kusvika asvika pane inonzi Homo sapiens sapiens. Ndobva zvatorwa history, ndobva yatozviisa kuti vana vadzidze, but zvaMwari akasikwa ndobva zvapfimbikwa. Saka zvadhakiswa zvekutodaro, zvokuti zvaMwari zviri pachena, zvaMwari akaita kuti zvivepo zviripo, zvinge zvanga zvisipo zvivepo, zvaiswa parutivi. Ndobva nyaya yaCharles Darwin ikabva yatakurwa ndokumanyiwa nayo, kudhakwa zvekudaro. Saka pano pari kunzi zimairi radhakwisa zvose, ndobva rapawo nevana varo. Saka shamwari, tarisawo nekamuitiro kenyu, woita kamuitiro kamai makangofanana. Ndosaka dzimwe dzenguri uchingoti kunamata mwoyo wako kwakangofanana. Saka namamwe manzwi, ukangotarisa machechi anogona kunge ari 1000, oita seawanda, but system iri kuteverwa imwe chete. Kamudhakiro kacho kakafanana. Madhakwa zvokudaro here, zvokuti Mwari wakati kana dziri nyaya dzebaptism munongonyudzwa kamwe chete nokubuda muchiparidza kufa nerumuko, imi ndobva madhakwa zvekudaro, mukati hatiiti zvokunyika, tinoita zvokumwaya? Vamwe vakati ayo tinoisa flag yedu imbopfuura nepasi peflag. Mangosiyana kamuitiro, but zimai nderimwe ramuri kutevera. Mapandukira Mwari. IBhabhironi, idzidziso yeBhabhironi. Makandeya zvimo mushoko raMwari. Tingadhakwa here zvekudaro, zvekuti Bhaibheri richitsanangura rinoti Mwari akangoitira Adhamu mudzimai umwe chete, saka murume umwe nemukadzi umwe, imotomira moti murume umwe nevakadzi vanomwe? Tadhakwa here zvekudaro? Idzidziso yeBhabhironi iri kumwiwa pamunyatso yamai. Saka mutaura kuti kamwirwo kedoro kanosiyana. Kune vanomwa whisky, vane kamudhakirwo kavo kavanoita. Kune vanomwawo musombodhiya, ukavaona vanogona kutombostika, vanomira zvekuti havafambi. Kune vamwe vadhakwiswa nemusombodhiya zvakadaro, zvokuti vanosvika pakuti kana dziri nyaya dzaMwari tinoita mabrain aye tichigocha naye, sangano rototenda. Harisi kuona kuti pakastikwa nemusombodhiya. Ndava Mwari anoti dai ndaiva nenzara handaikuudzai, but ivo vanoona zvichigoneka kuti vaende mubhucha vogochera Mwari vari kumwa pamunyatso yamai ava. Kune vanomira nhasi voti nhamo dzenyu dzose uyai nadzo, vodziisa musecho yemwana wechikoro, vobva vati ndoda kuenda nadzo Jerusarema, ndinosiya nhamo dzenyu ikoko, iye Mwari achiti varemerwa vose uyai kwandiri. Dzidziso iri pachena, but vadhakwa zvokudaro. Saka vanhu havachambozvioni, vanotevera dzidziso yeBhabhironi. Zviri kuyamiwa pamunyatso, zviri kuyamiwa pamunyatso yakaipa. Mwari vakataura pachena, vakati Jesu achitooneka nyika inoi, akati, "Don't worry, ndiri kunokugadzirirai pekugara. Kana zvapera ndichazodzokazve ndokutorai." Saka Jesu nemamwe manzwi aiti, aiwa, kana muchinge mafa hakuna vanouya, but vanodzidzisa kuti vanhu vari kupurgatory. Saka mai kana vachinge vadzidzisa nevana, vanotenda izvozvo kuti nyange tichinge tafa totoenda kudenga kunyange Jesu asati auya. Waini yacho yadhakwisa vanhu. Shoko rinoburitsa pachena. Kana vanhu vafa vafa kuti fi. Ivo vanoti hatifi. Dzidziso yebhabhironi. Saka hazvina ndava kana vachinge vafa gore rinotevera, vafa nhasi, gore rinotevera muna August vanoti tiri kuenda kumusha, tinorova makuva. Pakuita makuva kwacho panoitwa amuna mato. Chechi youya, mukuru wechechi ouya otonamatira purogiramu yekudzosa munhu mumusha. Dzidziso isiri mubhaibheri. Kudhakwa here zvekudaro, zvekutotadza kuona? Saka vanoita chikaranga chavo, vanenge vachichiita mukuru wechechi aripo. Saka vanotanga anamata kuti vaite chikaranga chavo. Vamwiswa, vari kuyamwa pamunyatso wamai. Zvikanzi dzidziso yebhabhironi. Kana paine ishu inotibata, Bhaibheri richitsanangura, Mwari anoburitsa pachena, murume anoroora mudzimai. Haati murume anoroora murume kana kuti mudzimai anoroora mudzimai, but zvadhakiswa mubhabhironi, zvadhakiswa zvakadaro zvokuti mufundisi anouya achibatanidza murume nemurume, mufundisi anouya achibatanidza mukadzi nemukadzi, oti iwanano itsvene. Zvadhakwiswa zvokudaro. Ibhabhironi, idzidziso dzebhabhironi. Kana uida kutsvaka mai nevana vavo, hazvinetsi, inda pazuva rekunamata. Chero mukada kutuka mai iyemi vana, ndava kune vamwe vana vanombopanduka votuka mai, but unongona kuti foroma ndekwausei. Hazvirambiki izvi, foroma iyi ndeyekwausei. Saka ivo vanogona kuti haa, mai vakarasika, but ukazoenda pazuva rekunamata ndo paunoona kuti foroma yemwana ndeyamai, waini yacho imwe chete, dzidziso ndeimwe. Mwari akatsanangura, wasika, ndokubva azorora nemusi wesabata, ndokubva aropafadza, ndokubva aita dzvene. Sabata rakapiwa kwete kumaJudha. Mwari akazviita muna Genesis kusati kwava nemuJudha, kusati kwava naMozisi, but vodzidzisa vanoti sabata rakapiwa vana vaIsraeri kuna Mozisi. Mozisi achitopiwa murayiro wesabata, Mwari anonongedzera kucreation oti zviitei nekuti ndini ndakasika. Asi ivo voparidza vanoti sabata rakaroverwa pamuchinjikwa, vanoti sabata nderamajudha. Saka vakanoyamwa pana mai, mukaka waivhinza pana mai ndo avakatora. Mai ndo vakashandura zuva rekunamata, ndobva vaisa pane mamwe mazuva. Saka nhasi vatiza pasabata, vava nezuva ravo. Saka kana uda kutsvaka kuti wakadhakwa here, chingotsvaka kuti unonamata rini. Ndava kune chechi yaMwari ichachengeta sabata, koita chechi yamai vakadhakwa. Bhaibheri harivanzi ipapo, zviri pachena. Saka dzidziso iripo, zuva rekunamata riri pachena, dakunamata nemunhu. Tinguva ino yatararama takadhakwiswa. Wakadhakwiswa iwe waitevedzera dzidziso yemukuru wechechi, kwete dzidziso yaMwari, but nhasi waona kuti uri mubhabhironi. Uri kuti, "Mwari, ndibatsirei." Rubhabhatidzo ndakazongopiwa ya certificate kuti wakabhabhatidzwa uri mudiki, handina kuita decision. Bhaibheri rinotidzidzisa unofanira kusarudza kubhabhatidzwa wega wasangana nechokwadi. Bhaibheri ndo rinoramba riri bhuku rinotiudza zvaMwari. Iwe wakanzi Bhaibheri hakuchina, ah, tinoshanda nomweya. Kristu ndiye mumiriri wedu pazvivi. Patinotadza ndiye anotimiririra. Iwe une vanhu vanokumiririra vasiri Kristu. Idzidziso yemubhabhironi. Sabata ndo zuva raMwari rekunamata rinonongedzera nekuparidza kuti Mwari ndiye akasika. Iwe haunamati musi wesabata, asi uri kuti Mwari idi. Ndanga ndiri mudzidziso yebhabhironi, zvino Bhabhironi guta riyarowa, Mwari wava pedyo. nekuparadza nyika inoyi. Zvisati zvaitika, Mwari ndoda kusarudzai saIshe naMuponesi. Kana uripo akadaro, noti takarinyeperwa kwenguva refu, asi Mwari maita yenyu nezvokwadi yenyu. Simudza ruoko rwako apa, mufundisi achatinamatira. Pane nhamba dziri pasi apa. Kana wasarudza baptism yechokwadi, wasarudza kunamata Mwari akasika iye honzeri isingakonzerwi, woti ndiye Mwari wondoda, kana iriyo sarudzo yako, simudza ruoko uye ugozongofonera nhamba idzi. Uchabatsirwa kuti uite decision yakakosha yekubhabhatidzwa. Mufundisi achatinamatira. Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe noutsvene. Hamungaiti chinhu musina kuzivisa vanhu venyu. Matiburitsira pachena kubva mukati meshoko renyu. Zvoita sekunongedzerwa, sekutukwa, asi Bhaibheri ndo radaro. Rati pana mai vane waini vari kumwisa vazhinji. Mai ava ndo Bhabhiloni, vamwe tiri vana. Asi Baba vari kudenga, tinokutendai naJesu. Ndiye ane simba rekubvisa waini iyi matiri, isu tigorarama nekumuteerera. Madaidzira mati ityai Mwari, mupei mbiri, namatai iye wakasika, asi Bhabhiloni anosumudza umwe mwari asingazikani. Tibatsirei Baba, mutiitirewo zvakanaka. Kana pane ari kunzwa senge anongedzerwa zvakadaro zvekuti agwadziwa, Baba vari kudenga, Mweya wenyu Mutsvene ngaurambe uchitaura naye, anzwisise kuti chatsvakwa ruponeso rwake. Tiitireiwo zvakanaka, Musiki wedenga nepasi. Mutiropafadze nekuti munotida. Izvi ndizvo zvakanaka zvamunofara nazvo imi Mwari. Imi munoda kuti vanhu vose vaponeswe, vasvike pakuziva chokwadi. Tiitirei zvakanaka, mutiropafadze, tibude pakudhakwa uku, tikunamatei mumweya nezvokwadi. Tanamata nekutenda zvose izvi muzita raJesu akatifira pamuchinjikwa akamuka. Amen. Tenzi kozowarini musati masvika, moyo yedu yaneta nekumumirira. Yowarini yonguva inopenya kwazvo, kupenya kwembiri nekuonekwa kwenyu. Kozowarini Tenzi mubude kumusha, matononoka Tenzi, vamwe vadzokera. Tenzi, vatendi venyu vazara nezvivi, vashoma vakamira murufaro rwenyu. Mutsanyi vakarara, chemanyi vamuke, vanoyeranga vati Tenzi aswedera. Mwenje yedu ipfute, zviuno zvisungwe, vese vagadzirire kumuona Tenzi. Mutsanyi vakarara.